Handina hangu ekutaura akawanda asi ndinongoti zorora zvako murugare mwanangu Tapiwa. Samai wokubereka moyo wodzimba ndorwadziwa zvangu kudyirwa tseu ichangomera. Mawere akadai anoda kumaperevere kwete pachuru. Iro nyana irori makore masere. Ndaiti ndawana jaya yevo vodiridzira dzinte rerugare rwavo nemisodzi yemwana wangu. Zorora zvako murugare taa. Ndaitiwo ndibatanidze dzinza zita rabamukuru Tapiwa tsvee pachijaya changu. Zvokwadi kuuraya sazita wako. Makandicheka nerakagomarara bamukuru vangu. Unodyika here urombwa weropa remunhu? Kumedza mutswi unorara umire. Zorora zvako murugare mwanangu Tapiwa. Kunyengerwa hakuna ndakura, kureba sandi kukura, kukura kuri mupfungwa. Zvokwadi Tafadzwa Shamba hauna moyo. Tiringindi muzhira yokugadheni moyo wako waitii? Powoisa shuga muchikokiyana ukati ndodhakisa mwana. Womubereka uchikwidza naye gorogota ukati mari yaita. Powogadha wakabata huro waitii? Mwana wangu opfiza iwe uchiwedzera simba uchicheka wainzwa sei? Tapiwa, Tapiwa, Tapiwa mwanangu wafira nhamo. Kucheka musoro, kugura maoko, makumbo kana kumbonyara nezvombo zvake makabvisa, kusiya chifuva nedumbu. Makambondifungawo here ini nyakubereka kuti matsime mangani emvura achapwa ndichidirwa? Ah, mwanangu Tapiwa ndarwadziwa. Ndaiti ndiwo uchandicherera aingovewo makope echando vandiganhurira ava. Nhasi uno ndokucherera musoro pawo, maoko pawo, makumbo pawo. Zorora zvako murugare mwanangu. Vakudya havo vaMwari hazvinei hazvo. Iri mudare iri murwenga ichaibva chete. Yako ndima wapedza sariresu vapenyu tongoti mweya munyaradzi ngauwanzwe. Famba zvakanaka tosangana kudenga. Mwari mandifambisa panguva yakaoma ndomafire aita nyana rangu here musikavanhu. Ah. Tapiwa Makore, zorora zvako murugare. Omega Bande 0713871425 hama dzangu kupfuma kushanda kupfuma nekuromba neropa revanhu zvine mubayiro mberi unorwadza ndatenda.